vana veZimbabwe havachatyi zviya zvekunzi kunorohwa vanhu kunozoreva vanhu kuchiita sei kudhara ikoko. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates nhasi zvindiri kuona panapa zvoda kuti ugara wakaisa seatbelt kana uchidhiraivha because unogona kungosheka. maZimbabwenzi zvokuzona hanzi mutemo wecyberbullying wati zvakanzi zvaiswa so that musazokomende muchitaura zvamunoda on social media. I think vanotozvinzwirawo kuma next door because mhuri yeZimbabwe haisi kutombozvitedzera zvese izvozvo. Panapa ndasangana nenyaya panapa iri kupisa mhuri yeZimbabwe. Anyway, tisataenda kure kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Why ndiri kudaro? Ndikumbozvifunga kuti nedzungu rese riri kuwana Trump akamuka kuti zvemuti muri kuda kuti 2030 handichada neUS rangu, munoita sei? Ndozvimwe zvandachingofunga. But anyway, rekezai tienderere mberi. Panapa pari kunzi zvoni naPresident Emerson Mnangagwa vachinyora paX pavo vari kuti I'm deeply saddened to learn of the passing of Namibia's founding president Dr. Sam Nujoma, a towering figure of liberation and a champion of African independence. His legacy will continue to inspire generations. On behalf of the people of Zimbabwe, I extend heartfelt condolences to the Nujoma family, the government, and the people of Namibia. May his soul rest in eternal peace. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa kubata maoko anditi kuti aiwa zvakaoma sori zvenyune matambudziko mafirwa ataziva marasikirwa negambo ikoko, ndo mashoko avo vachibuda vachitaura. But mhuri yeZimbabwe ine zvayatanga kutaura ipapo. Kana muchida munombopfurawo necomment section yawo because zvinhu zvacho hatidi zonzika uri kutaura zvinikuwana kupi. Isi zvatongoita tine magatsi kuti titongotaura zvatiri kutoona ndo zvekutaura vanhu izvonzi wai ndo zvatiri tichitoda. Right, panapa kutanga panapa ari kuti we also can't wait to be deeply saddened by events in Zimbabwe. Muri kuona umwe ari kuti you need to retire mudhara zvekuti malaria hondo hazvinake nyama zviya kudhara ikoko vanhu vakubuda vakutotaura zvisina nebasa rese ipa akomanaka hatingati zvisina nebasa rese mungazondivinga futi une basa nekufa kwevanhu vekune dzimwe nyika iwo maoko munyika uchiuraya magamba iwe chiko iwe akomanaka umwe ari kuti we are deeply saddened by the paying of $200 to war vets. Why not give them our strongest current zig and we believe in your utterances. Maona nyaya imwe iripo, war veterans vari kupuwa vakapuwa $200 but mari yacho vakapuwa ari US. Ndo pato muzikose musina wapa mazigi vanenge muchitova vachikawo futi handiti muchadi kuvawe bosi vamwe ndo vanoudzwa kunzi zigi rinodididi but why musina kupuwa ava mazigi yacho hodo pakaipa. Umwe ari kubuda panapa ari kuti how can you be saddened by the death of a 95-year-old who sacrifices everything for his people, not you and your side chicks who are thriving on corruption and looting for self-enrichment while povo ichiyaura. Mashoko mamwe ari kubuda muri kuanzwa apa pakaipa. Umwe ari kuti but iwe uri dambudziko and matambudziko munyika yeZimbabwe hatichada nezvako. Please just resign and take your family with you to Saudi Arabia kwauri kuvaka, otherwise we will do a repeat of 2017 and you will end up in Chikurubi. You have been warned. Shalom. Nguva yaswedera. Mashoko ari kubva kune mumwe munhu izvi zvekuzonzi ku Saudi Arabia kwauri kuvaka vanhu amene tori kuzviona kuti inandiziziwo but zvitotaurwa nevanhu mu comment section yavo imamo. Umwe ari kubuda ari kuti Zimbabwe haina president right now. Don't president of police and soldiers only. Alright, even your youths are not able to stand up and defending you. Only police and soldiers can defend you. So that is true. Kusukunyeboko mwatasangana politics dzemu Zimbabwe jedzoka kutarisa kuti ime tiri kuti politics unonzwa police yakutoti chakatite we are ready takakumirira mukaningina kungoona munhu weopposition asumuka police ndio tanga mhanya doto mutsvaga muri kupindira nyaya dzepolitics boy. Ini ndakatona police imwe paZimbabwe mamwe wacho ndo marombe chacho andopinda nyaya dzepolitics izo nemoyo tona chitopinda nemoyo kuda kutorwa munhu. Ndaivaona zvangu munosunga bhatasi kudota seri chadambuka achida kurwa munhu uchiti uri kuitire kuti uri kuitire against vanhu ivava veZANU-PF uchidefenda zvinhu zvakadaro apa une bhutsu yakapera una kana sendi zvinhu zvakatokomera urarama nechoko mumwe tichashimisa nyaya yechoko mumwe toona kuti ndopa muchanyatsoita serious ofuti vamwe wacho ikoko because zvinopesa zvakubhowa kani aiwa vamwe wacho pfungwa dzachoka aiwa vanofunga nereverse. Anyway, ndisingapedze nguva mumwe ari kuti when are you dying Mnangagwa? Majority of Zimbabweans are tired of you. You are an old useless, go to your farm and rest. Komanaka mawan umwari kuti you already know nobody will say such things about you when and your terrible leadership when you are dead.
when you will be dying by the way. Hanzi muri kuzoenda rini zvenyu? Because hapana hai mutozoti hakuna nokuchema. Ina ndichaziva mana munhu kana anacho nozotodza kuchema maybe vana vacho kana kuti mukadzi. Muri Zimbabwe ndo nyaya dziri panapa, ndiri kuwanza nyaya because kune zvizhinji zviloading zvakubuda pakaipa nhasi kuri kupisa. Saka regedzai ndikusiye makateerera maaudios because pane zvimwe zvinhu zvekutaurwa futi nevanhu pari kupisa. muri kuzoti iko zvinezvika situation yacho iri hot, stove inenge iritori pa5 chapo. Saka makateerera this audio vanenge vachida kusenda avo mubva mangokanda panhamba dzine zichibuda pascreen, munenge muchiziziva kuti gore rineri akudyiwe rinopisa. maZimbabweans hama dzangu, ndinodavira kuti zviri nani kuti usapotwe nemunhu one anokutaurira chokwadi chinokuvaka pakuti usapotwe nemazana anozopedzisira kusairira mugomba uri wega manje vasara kunze. Munoona tiri pafungwa dzekubatsirana tese kuti tibatsirane nevatungamiriri vedu vakatitungamirira. The former president vaMugabe taona kuti hazvina kuvamirira mushe. Ndakanyora tsamba kwavari yandinayo ndichivati vadaidzire dialogue. Havana kudaidzira dialogue, vakazoenda nekupi. Iye zvino president vedu varipo ava, His Excellency vaMnangagwa, vaMugabe vabviswa. Ndakavanyorera zvetsamba yavainayo ini yandinayo ndichiti vadaidzire dialogue. Havana kudaidzira dialogue. Inga muchirungu zvinotonzi is better late than never. Mazona hakuna chinhu chinopfuura dialogue kana vanhu musiri kupindirana. Dialogue ndo inoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Vanhu vedu mhuri yeZimbabwe chaicho havana nharo mufunge. Vatungamiriri vanenge varipo vangoita zvinhu zvine njere chete zvinoita kuti zvinhu zvifambe. Munotongoona vachingoteera kuti zvatotiitiro zvakanaka, nokuti kuramba vachikakavadzana zvinokonzeresa zvinhu zvisina kumboita zvakanaka. Maona hatizivo zvedu kuti vatungamiriri vanofanira kupuwa maadvice nevanhu vanenge vakafanana nevapi, nokuti vazhinji vanenge vakavakomberedza vanenge vachitofurirana navo kuita zvinhu zvisiri izvo. Dai kaka kuri kwokuti vatungamiriri vanoteererawo zvine zvibvo kumatima nenyika. Ndine tsamba yandakakumbira kuUN Resident Coordinator muno muna 2019 ndichikumbira kuti ndibvumidzwe kusangana naUN Secretary General tigadzire chinhu chinonzi peace pano pasi pezuva. Dai kuti tsamba iyoyo yakakosheswa, nokuti foreign affairs ndakava pakuchina the late former foreign affairs minister Vasibusiso Moyo, ndakava pakopi iyoyo. Handiti hapana chakaitwa, zvokuti dai paine chakaitwa zvese zviri kuitika izvezvi vari kunoungana kuna Tanzania uko vachinotaura zvisingapedze dambudziko rehondo. Vari kungotaura hazvipedze dambudziko rehondo. Izvi zvinopedza dambudziko rehondo vatungamiriri vese nemapoliticians vanofanira kunge vachienda kuUN uku tonovapa zvatinazvo zvinoita kuti pano pasi pezuva paite chii chinonzi runyararo peace. Tinazvo, asi kuti unoshaya kuti wotaura nani kuti zvinhu zvifambe izvo zvinofunga. Tinazvo, kana chitaura zvaturamba chidzokora tinazvo, asi zvinotogadziridzwa from the United Nations. Hakuna chimwe chete chinombotaurwa paya neuwando hwavo hwezo kufurirana chete vachizopedzisira vachingoramba vachikuita zvehondo, nokuti hakuna munhu. Hondo inofungwa nemunhu asina kuterenwa pabasa rake. Dai vakaterenwa maleaders ese vaya zvese zvisiri kumboitika izvi. Mazona manje kana mhuka chaidzo dzichiterenwa, munhu anochengeta mhuka achiterenwa kuchengeta mhuka, handitika kuti unodzibata so kwozoti munhu anotungamirira vanhu vacho vaanotungamirira
vanofunga kupfuura iye, vakafunda kupfuura iye, vagoterenwa pamabasa avo, vongotungamirirwa veze nemunhu angoisirwa x. Izvozvo x izvozvi ndo zvine ngozi kuti ndavhoterwa nevanhu vakawanda. Vanhu vakawanda vanogoda kuvhotera nekukutya. Ndo zvinofanira kuziva maleaders izvozvo. Vanogona kuti vakuvhotere vachitya zvimwe zvaunenge wakamboita zvakakonzeresa kuti vanhu vafe pakashaya chakaitwa. Saka vanogona kuti kuvhotera. Saka hazvirevi kuti uri kudiwa nevanhu kana vachikuvhotera vakawanda. Mazvona zvese zviri kuitwa zvese ingozi chaiyo isingamboita zvakanaka mufunge. Mazvona manje iye zvezvo mukaona izvezvo kuna president vapinda vekuunited states, ihondo dzega dzega dzinenge kungozviti hondo dzega dzega. So nokuti maleaders ese vanofunga kuti members of the security forces they are their tools dzavanofanira kunge vachisenzesa kuita zvavanoda. Vanhu vanotoda kutoprotectwa, masoja iwo nemapurisa, vanhu vanoda kutoprotectwa, but maleaders vanoda kungovatora kuti vachinguvatumidzira zvinhu zvine ngozi zvega zvega. So mazvona vangagora mberi akapinda aine mhiko yokuti I will save the government of the day, ndo pavanozonzi vari kutora masides ekuti vari kusupporta maruling party. Aiwa, mhiko yavanenge vakatora pavakapinda basa ndo inoita kuti vazonzi chiindayo kuchiindayo, nokuti akapinda achiti ndichasupporta hurumende inenge iripo. Maleaders ese vari kuita inonzi power abuse chaiyo kuti power abuse ndo iri kuitwa. Security forces ese anotoprotectwa nemahuman rights. Ndoda kuti ndidzwe kuti mahuman rights haaprotectere members of the security forces. Ndo imwe organization inoda kuti igarwe nayo pasiyo, tinyatsonzwa kuti masoja nemapurisa havamirirwe here nenhingi nemahuman rights. Havana right kuprotectwa nemahuman rights, and muconstitution yedu yeZimbabwe ichitaura kuti every person has a right to life. Saka vari kutumidzirwa kunoningirwa bedzi munhu achitiza hazvisizva. Pano pasi pezuva handisi kumboona paine one peaceful leader angamira apa achiti is a peaceful leader. Ndinotomukonesa kuti you are not. I can prove them all kuti you are not peaceful leaders. Ndinazvo zvokutaura izvozvo. Ngatibatsirane mufunge zvokuita zvisina nebasa rese hazvinombonaka mufunge. Maitenyi.